Hello and welcome to Sly Media TV and zita rangu ndinonzi Nyagwio Elizabeth. Tiri pano chikuchingamdzai tichiti make sure muri kusubscribe, muri kulike. Nasi timbori nani mu studio ndina mukoma vane dambudziko ravainaro rakatanga iro gore rakapera. Toda kunzwa kuti dambudziko iri rakambotanga sei uye ndezvipi zvavangada kubatsirwa nazvo. Mukoma tinokuchingamdzai muchirongo. Tiri makadiwa. Naika. Tichakumbiroti mungoti gagaga tingonyatsotaurisa kuti vari kutuona vanyatsoona kuti aiwa mukoma vane pawo. Chokwadi chocho. Naika. Mungade kuzivisa vanhu kuti zita renyu munonzwani? Ndonzi Takawira Mashumba. Okay. Dambudziko raminaro mukoma Takawira iri rakatanga sei uye dambudziko racho nderei? Dambudziko iri rakatanga ndakatora foni yemunhu kuchitumbisa. Munonzi munhu achiratidzo. Saka ndakatengesa foni iyo ndine mumwe shamwari yangu. Saka dambudziko iri ndakambosvika ndakaudza vanhu pamba musi wandakaba foni iyo. Ndatengesa kuti ndatora foni yemunhu but ndine kaguilt kandiri kufila. But havana kuda kundipawo plan yekuti toita sei. Kubva wamboenda neni kuchechi hazvambomira. Saka ndakazoti ndagara. Saka ndaita nge ndiri kuona imagination sometimes. Zvekuti unonge uchinzwa maizwi evanhu akasiyana siyana. Saka dzimwe nguva zvaidzimwa. Ndombonyarara ndotita munhu chaiye semunhu ari normal. Saka ndakazoti this year paka new year apo ndopandakazotanga kunzwawo mazwi, but ndakatanga kunzwa izwi revamwe amai vekumusha kwedu vachitaura. Saka pavakataura vaita kunge vari kutaura nemunhu iyeye, ndobva ndadairawo ndichipindura nemumwoyo. Saka vakabva vadedza munhu waya akati uyu munhu wako ari kunzwa zvatiri kutaura panapa. Ndopandava ndatanga kupindura naye mukomana uyu. Ndichitaura naye bva anditi mukomana ini chinhu changa ndichida malaini angu chete. Zvimwe zvese ndasina basa nazvo, but izvozvi ndaona pane malaini angu zvisina mhaka. Ndati already zvakanaka mukoma, but ndakakanganisa sori ichichi totawirirana zvakanaka. Tawirirana ndakazoti kundiudza kuti chienda novharisa bhawa manheru kwamusana ikoko. Saka zvinhu zvakandishamisa, ndakangoti handinyatsoziva because nandiri Norway ndasingazivi chiri kuitika. Bva ndaenda kunovharisa mabhawa ndichaudza kuti hanzi vharai bhawa. Vanhu vachiramba vamwe vacho achiti tichavhara. Saka vamwe vese vaingoti madrugs. But zvinhu zvekuti munhu iye ainditi ndiri kuuya zvokutora. Ndiri kuuya ikoko nedhudhu bike ndiri kuuya zvokutora. Vaudza vavhare mashopu. Vakaramba vese vavaziva kuti ndiri kuuya manje ndiri kutumira puma iri kuuya ikoko. Ndakati chii chiri kuitika. Sometimes ndaibva ndati ndaakurara zvonzi rara kunge musoja. Haikona kurara kunge mumwe munhu, rara kunge musoja. Pakugara ndainzi gara kunge musoja because ndaawani. Ndiri mumba ndainzi dzimwe nguva usabate vana, mushini haubvumidzwi kubata mwana. Because wakabata mwana nezvandiri kuitisa pamushiniwo, mwana anogona kuita flu kana kuita sei kana kuoma pahuro. Saka sometimes ndaigona kutadza kutobata mwana kana kumupa foni yangu, vana vazukuru vangu ivavo. Saka ndakazopedzisira ndati yandichienda kuHarare. Akandifambisa kubva kwaMusana kusvika kuno panonzi pa1 command apo, achinditi enda ipapo unovaudza kuti mushini uyu handisi kukwanisa kuushandisa, ndigadzise brain dzangu. Saka ndakasvika ipapo ndikataurawo saizvozvo because ndandiri confused because zvinhu zvese aingoti zviri kuzivikanwa nemunhu wese muZimbabwe. Munhu wese ari kuziva kuti chinhu ichocho unacho mudumbu. Hapana munhu asiri kuziva. Saka hakukwanisi kuvhunza munhu nemuromo, unofanira kutaura nemumwoyo imomo. Saka nehama dzangu dzimwe dzacho ndaitotaura nadzo but ndisingazive. Saka pandakazoti ndauya kuHarare kunoku ndasvika pa1 command. Pa1 command ndavatsanangurira but havana kundinzwisisawo. Bva vanditi hauna nhamba dzehama yako here? Ndadzipa dzemuzukuru wangu wandabva ikoko. Ndipo wakafonirana. Muzukuru wangu bva auya kunoku nehanzvadzi yangu nemumwe muzukuru wangu. Bva vanditora but kuti ndivatsanangurire zvinhu zvavaisanzwisisa. Kusvika handizongoti handitsvage nhamba
ndiwono ndikabatsirikana ndaona namba dzekuherald ndipo ndakafonera kuherald ndipo vakakwanisa kunditora video vandisenda paiyo ndipo ndakakwanisa kubuda ipapo. Saka sometimes anogona kuthreaten achiti mfana zvinhu zvauri kuita izvozvo asiri izvo usabudise zvinhu pauri kuzvibuditsa izvo zvichazokuremera mangwana hazviite kubuditsa pauri kutaura chii. Saka sometimes ndinogona kutongoti ndakatongogara nevamwe ndinoshaya confidence pane vamwe ndokuti vanhu vese vari kungonitaura nezvamwe because anoisa mavoice akasiyana siyana ekuti vanhu vese kana wakagara mumba unotanga uri kutaurwa muraini mese nevanhu but unenge usina kumbomwana chii kana wangogara uri mumba kana wakurara anowanza nyaya kana vachitanga vari kutaura vachithreatena zvazvo zvekunditi iwo uri kuramba kuteerera isusu sei hausi kuziva zvinhu zvatiri kukutaurire usei uramba uchibuditsa zvinhu izvozvo. Saka sometimes izvozvi zvinhu zvinenge zvinithreatena mani ndosaka ndiri kuramba ndiri kuzvibuditsa. Saka kuti ndimudze kuti yatisangana haasi kuda but pumba pake ndopaziva iye akanditi usauye kumba kwangu handidi kutombokuona ikoko. Saka ndo pandakakwanisa kutsvaga zita rake sezvo madirector anga andiita vakanditi ndogara pakati pawakatora foni pakati ndakambosangana nemusi wakati ende zvoshuwa ndakatomuona munhu iye before but nasingazive ndiye muridzi wefoni because zvakaitika usiku. Saka ndo pandakazotsvaga zita rake ndo pandakazowana zita rake but zita rake handakuudza angu vanhu nanangonyararawo ndakati handingonyararawo ndifambisewo nyaya iyo pamwe ndingakwanisa kubatsirikana sebasa rake iye ari kukoshesa basa rake but inini haasi kundikoshesa ari ngonitayo chigara wakadaro zvinhu izvozvo chagara wakadaro mushonga usaende hasi zvemushonga zvinhu izvozvo ndo zvitori pane zvazviri. Saka sometimes ari kutoona zvanei nchiona panapa nekunzwa zvanei nchinzwa inini zvese zvanei nchitoita kana kuti ndabata chinhu apa ndakatsinzinya andoziva kuti ndabata kana chii chanchiri paside pangu anototaura kuti chii chakati kana ndakadya kana something kana chinhu chisina kana rice kana tea isina sugar anotontaura kuti ichi isa sugar hamuna taste isa sugar ndo ndaisa. Saka sometimes ndiri munhu waya kungoti handikwanisi kutaura kana ndagara kana pamba pavanhu ndiri munhu waya kungoti chiro zvingoripo ndo zvandinongoita. Saka handikwanisi kutaura. Saka iye manje aikwanisa kundiudza kuti dai so isa sugar imwa mvura usabate usashandise kapu 1 tora imwe kapu wochera mvura isa mukapu usashandise kapu 1 unofanira kuti kapu yawashandisa wegesi woisa paside unofanira kushandisa kapu yako wega. Saka dzimwe nguva nditi da kuti ubude manheru utanga kumacha uri panze. Saka zvinhu zvekuti zvandiremera dzimwe nguva ndomudza kuti mukoma zvino muri kutaura nini handikwanisi because kana zvakadaika zvakandiomera kwandiri ndai makwanisa mavazvonitora ndingoziva kuti kana ndichitraina ndingozotrainira kwamuri ikoko. Saka ndo patakabva tapesana ipapo. Saka akabva atanga kundishaudhira mai vangu ndo pandakabva ndatanga kuchiona kuti zvinhu izvi hazisi kuti vanhu vari kuzviziva vakawanda because aiti vanhu vese vari kuzviziva kana vekuchitungwiza kwandanga ndakasvikira ndichangobva kumusha hanzi vanhu vese vari kutokuziva kuti wauya hakuna kutaura nemunhu gara mumba handidi kuti ufambe. Saka zvinhu zvaindiremerawo kuti sei ari kuti nditadze kufamba but ndakazopedzisira ndamudza ndakati mukoma kana kuri kuchisoja yangu chingoya munditore ndingonotrainera ikoko because zvekutraina kuno handizvikwanisi. Saka kubva ipapo hatitowirirana zvinhu zvekuti anogona kutondithreatena zvazvo zvekunditi anondishayisa confidence pane vanhu kana kuti nditange ndingotaurwa nemunhu wese kutange pane zvinhu zvandaita. Saka zvinhu zvekuti zvinhu chingogara zvingoninetsa mupfungwa dzangu. Saka handichatokwanisika kugarisika zvakanaka payo kana ndichitoshanda kana ndichidedzera bhazi nguva anokanganisa voice rangu zvazvo ndokukanganisika kudedzera ndotange yaita mistake kudedzera kumbi kwacho. Saka zvinhu zvendingondithreatena mukati mebhodhi yangu
zvese izvo dzimwe nguva ipedza kana pawa makumbo mabvyumu uripedza pawa dzimwe nguva anorwadzisa musoro kana kuti pana pahuro apa anotonga tenesa kepahuro apa ukaisa pasaidi kuti usakwanise kudya unofa wakangodya unofa saka zvinhu zvekuti ndaingozviitira by force ndobva ndatanga kudya ubva tanga unithreatina kuti saka wautye kufa here chichi saka ndo zvinhu zvandakazoona zvekuti ndichiteerera redhiyo anga asingadi nditeerere redhiyo aiti handidi kuona uchiteerera redhiyo zvendakateerera redhiyo sometimes maephones angu aigona kukata kana kudzima zvekuti anenge akusashanda saka zvinhu zvimwe zvigara zvimbondinetsa saka izvozvi mazuva ano munhu wekuti anenge achingotaura but handipindure handiite sei but zvanenchiona zvese sometimes anaiti ndakatarisa kana ndakatarisa wani nzvimbo aigona kundidza kuti uri kutarisirei kutarisa uku ukutarisirei ipapo kutarisa uku zvava zvekuti ndishaye confidence chete pane zvanenchiita ipapo saka zvinhu zvekuti kana chinzi ndamwadoro kana ndaputa foje kana zvimwe zvimbanje chichi anongona kunditi da kuti dzipere musoro imomo otanga kunditisa zvazvo zvekuti kutange ndakupenga zvekutenderedza brain dzangu kundiwanzira nyaya zvekuti ndinoshaya kana zvekuita panhu ipapo saka ndopanozoti ko chii chandakatadza kuti ndiende kumba kwavo anoti handisafanire kuenda but pandakamboenda ndakangoenda by force ndakasvika pasina vanhu pandakangoita confidence yekuti handingoendawo but iye aitoramba achitonditi usaende kusvika ndasvika mumba pavo ndasvikawo pachibuda mwana musikana wekuchikoro ndangomubvunza kuti pane vanhu here handaa pane vanhu but pandakanoka hapana akabuda ndangodzoka hangu ndaenda saka nevamwe vake vaanenge achitaura ikoko vanenge anawo ipapo vachitomuti wamuona munhu wako uyu haateereri ndakuudza kuti achakunetsa mufane kudai wakurumbidza wamugadzirisa but iye kuti auye haasi kuda kuuya kwandiri saka zvinhu zvekuti zviri kungondinetsa mupfungwa dzangu every times sometimes kundiite kana chimwe chinhu handisina kana confidence pane vanhu saka zvinhu zvekuti ndichaziva kuti ndoita sei tige timbodzoka mashure ndanzwa muchitaura imimi kuti makaba foni vari kukuonai vangade kuziva kuti ifoni yemhandoi mazita handinyachoziva yangu but yanga iri item isiri kambudzi aiwa isiri kambudziwo dzimwe matachi mahombo aya foni makaiba muri mega kana ndakaitora ndiri ndega through ndakaita kunge ndaida kumubatsira because munhu anga akadhakwa aida kuchamba jurawo rekumba pavo saka ndakada kumubatsira zvinhu zvekuti foni yakabva yadonha pasi ndobva ndangochivawo sezvo ndandisina mari panguva yacho saka zvinhu zvekuti zvinhu zvandisati ndamboita zvekutora foniyo saka zvinhu zvekuti zvangu muthreatina kubva musi iwowo ndangoti saka pandakatengesa foniyo nemumwe wangu takabva tatanga kutengesawo zvataitengesawo saka zvinhu izvozvo ndandava kuzvibhema zvanga zvava kundikanganisa futi patime iyoyo saka ndakabva ndaona kuti foni yakundikanganisa saka ndopandakanoudzawo veukama vakati tokwanisa kuitsvaga but nokwanisa kumuziva here pamba pacho ndakati but anokwanisa kusimudzira nyaya yacho vashoma vanenge vakuramba vachitaura nyaya yacho vanongoikata ubva ngondisiya vachinti ndezvekudhakwa zvaanenge achitaura saka svikana nhasi ipapapa ndo zvinhu zvese nenjikonzi kudhakwa haasi kutaura chaizvo haasi kuziva zvaari kutaura saka ndo pandakazongoti hama dzangu ndiri kunzwa zvakadai but hama dzangu hazina kunditeerera ndo pandakazongoti handingobuditsewo nyaya yangu pazvizikanwa nezimbabwe yese kuti ndo zvazvakamira zvakati makaitengesa mari kufoni yacho foni takaitengesa 30 years muchitungwisa imomo pamashiyana mari neshamwari yenyu hatina kushiyana takaita kunge takahodha zvinhu zvataitengesawo makahodha zvinhu zvacho zvanga zviri zvii it's like legal things drugs izvozvo saka hazvina tombozotengeswa futi tandakutozvibhemawo nemumwe wangu iye saka zvinhu zvekuti mumwe wangu ndaigara ndakamunza kuti zvinhu zviri kundinetsa but pandakambogara kumba zvinhu zvekuti zvakambodzoka ndanda kusabhema kusvikana nhasi handibheme but ndinenge ndichingonzwa mazwi aya achitaura neni ndichitotaura
Dzingwa kana ndakatoboda kupindura tiri kunopindurana. Zvoti handitaure nyaya dzinoenda mberi. Because chinhu chanenge ndingoda kuti ngoma dai makurumbidza kuti takwanisa kutaonana nyaya dzisaende kumberi. Ndo zvinhu zvandinenge ndichemo naye but iye haadi kuuya mani. Saka zvinhu zvichingodinetsa. Saka dambudziko iri kubata imimi mega here? Kusahwira wenyu uyo wamakadya naye mari uyo haana kumbobvirawo kuudza kuti ndo situation yari kusangana nayo? Uyo haana. Because ndaane nguva ndisina kumbomuonawo because ikoko ndakatoenda dzimwe nguva ndosvika asipo. Saka zvinhu zvekuti ndangoti handingosiyana nazvo but sedambudziko iri handakwanisa kumuudza. Ndakwanisa kuudza hama dzangu nevandogara navo kuti ndozvazvakamira zvakati. Saka iye handisakwanisa kumuudza. But zvinhu zvinondishamisa kuti chii chaizvo chaizvo chiri pandiri. Saka zvinhu zvinogara zvingondinetsa izvozvo. Timbodzoka mashure shoma. Ndanzwa muchitaura imimi kuti voice iri pamakatanga kurinzwa paiva nemukadzi wokumusha nemurume vachitaurirana imi muchizongopindura. Mukadzi uyu makazomboitawo here chance yekuenda kumusha kwamusana kunoti munotaura naye muchimubvunzisisa kuti maybe angava aine chaanozivawo ipapo? Uyu handina kukwanisa kunomubvunza pandakaenda last time. Because zvinhu zvekuti ndinobva ndaita kunge ndiri kuda kunetsana nevanhu vemiri ane pandiri pacho nepandakazviisa. Saka ndava ndangoti handimbomira ndakadaro kuvabvunza. But iye muvillage medu ainditi vanhu vese vari kutoziziva. Because ini pandakatanga kuzvinzwa ndainzwa dhudhu bike richisvika ipapo. Saka ndo pandakava ndatoziva kuti uyu munhu ndiani. Saka ndakabva ndanzwa achitaura achititi angondinzwa ndasvika panapa haatouya. Handitouye kwaari ikoko. Saka matauro aita airakidza kuti anga ari kumashops ipapo. Because imba pandogara ndiri kumusha kwandiko izvozvo padhuze nemashops. Saka manother words unogona kunzwa samunhu usinganzwi but izvozvo ndaizvinzwa zvese zvakanaka. Saka zvinhu zvaingondishungurudza kuti chii ichocho chiri pandiri but ndichiri kumusha ndine confusion. Kuti ndizosvika kuno kuHarare ndo pandakazotanga kuziva chokwadi kuti pane zviri mandiri. Saka haana kusvika nanhasi. But iye anoti usakwanise kuenda kana kun'anga kana kupi unonukwadza. Saka zvinhu zvinondiremerawo kuti ndikwanise kufamba. Saka handizondodini ipapo. Saka kubva patanga mavoice aya hamunambobvira mafamba? Ndakangoendawo kuchechi zvingodedzwawo nemumwe akangonditi uyewo kuchechi. But zvinhu zvekuti anototaura kuti kuchechi hazvibatwe. Zvoti ndakato senguva yandatora apa ndiri kumusha munhu aitondithreatena kuti zvinhu zvauri kufambisa izvo zvandoona kuti hazvifambe hazvitoita. Because nyaya yako haitofamba haitooneki. Because kuti izosvika kwatirika unenge watofamba nguva yareba enough wakati wana. Saka zvinhu zvinogara zvakandiremera manje kuti ndikwanise kuti ndirambe ndichikontinua nenyaya yacho. Saka ndangoti inini sezvo handipere power saka ndingoramba ndingoadvanza kuti ndikukwanise kukuziva because ini nditaurire vanhu kana pamawhatsapp kana hazviite. Ini ndichangotaurawo zvekuti iwewe ukwanise kuzikanwa kunzi basa rako rinosenza basa rakaita sei. Kuti uzikanwe ende zita rako ndinaro senemu ndiyo handisisini because senemu ndakakangana. But zita ndo randoziva. Imimi unyazotoziva kuti munhu anoita nezvenyu? Musingataure henyu zita rake mungangotitsanangurira kuti uyu munhu mumilitary musoja. Matsanangura akanditi anofamba nedhudhu bike. Saka pakamboti ndiri kuuya kumusha ndichirwara ndaiti ndakaenda kuchimbuzi ndanga ndisingazise something kana chuma. Saka zvinhu zvaindigara zvakandinetsa izvozvo kusvika ndazonditi enda kuhospital ndikunosangana newe ndiri kuuya futi nedhudhu bike ikoko ndokuona. Kumashure angamboni ndiri kuuya zvokutora ndichitongovhunza ndichoti kose musiri kuuya. Saka kusvika azonditenda kuhospital kunonzi kumanhenga. Pandakaenda kumanhenga ndakasvika ndakatsanangurira dambudziko rangu ndakapuwawo mapirisi ndakanzi ndinotenga mapirisi akati. Saka zvinhu zvekuti ndichibuda ipapo ndakanomuona but semunhu wandakaona ka2 kuchitungwisa
ndangomu just kuti uyo munhu wandiri kuona ndiyo, but haanoda kunditarisa kana kundiita sei, angoramba achiconcentrata nekudriver because ipapo anga ane Honda Fit vasimudzira nekuenda rondo rake. But chinhu chaingondisimbisa achingonditi enda chidzokera kumusha, kana wapuwa mapirisi chidzokera kumusha unomwa mapirisi uri kumba, zvinoita zvakanaka. Saka sometimes ndaigona kuenda kutoilet ndotadza kuita, kusvika ndazotengerwawo mamwe mapirisi kusvika zvaita, but iye ndiye aikwanisa kuzviita futi pazvinhu zvacho izvo zvekuti zviite, because ane control yaanenge achindicontrola naye, yekuti kana asingade ndiende kutoilet anogona kuti endaona kuti unoita something ndo ndaenda pana chinoitika. Saka ndo zvaanenge achiita izvozvo. Sometimes anogona kuomesa pahuro, sometimes anogona kunditemesa musoro, kana kungondinzwisa kana mabayo, kana kumonya matumbu mudumbu. Zvazvo zvekuti ndingotadza kana kufamba nditadze kuenda kwandiri kuenda, senguva kana kusachive makumbo ese. Zvinhu zvekuti anenge achitozvitaura kuti ndauda kuita ndikuita zvakati izvozvo, kana usingade kunditeerera. Saka zvinhu zvekuti nanhasi handitomuteereri, ndinongoti ita zvaunenge wangoita, kana ndangofa iwo ndounokwanisa ndiviga. Sezvumba kwako ndokuziva, hama dzako ndodziziva, pamba pako ndopaziva. Makamboenda here unotaura nehama dzacho since mati mimi iye wacho hamusi kumba? Hama dzacho manje iye akati kuti usaende kana kuhama dzangu, handitoona kana uchitaura nehama yangu kana wangu. But dzahama idzi ndakatoona mukufamba kwandaita naye kutaura naye, ndichiti munhu akati yobva nditi hama yangu. Ende zveshuwa vanhu ivavo pakambotaurika nyaya iyo yefoni iyo, ndo ndaitwa zvekuita kunge kakudzima mushini wayo, unenge mushini, iye anoti mushini, anoita zvekudzima sometimes ndiri madhini kwana achiri kuchitumbisa. Saka ndainzwa kana sometimes chinzi uchava uchitorwa nemota dzakawanda pamba pako ipapo, izvo zvibuda masoja ari kuuya, ndotobuda ndokwanisa kufamba kana kuenda kuSt Mary's kuzengeza kana kuyelo kuvamwe mazukuru wangu. Ndosenga ndavatsanangura kuti ndanzi kuri kuuya masoja ada kundirova, handisi kuziva kuti chii, but through kuti zvinhu izvi ndaizvinzwa munzeve, but nasati ndakuzviunderstand. But izvozvi manje nekufunga kwanendakuita nekuona nezvandaitiswa panguva iyoyo, nezvaakanditisa kumusha, nezvaainditisa nehama, kuti aindipesanisa nehama achinditi taura zvakadai kusvika nanhasi. Saka zvinhu zvekuti everyday paanotaura handipindure. Sometimes anogona kunditi udza munhu zvauri, but handikwanisi kuudza munhu wese ndo zvandiri. Izvozvi ndichibuda pamba naitoshaya confidence yekuti nditoya kunoku, munhu wekuti anga achitaura kuti munhu wese ari kutoziva zvauri kuenda kupi, gara pamba ipapo, sara kuenda kugara kumachipiseko kudaenda kupi. Saka zvinhu zvekuti zvine chingondithreatena pese pandoichifamba. Saka kusvika nanhasi, kusvika ndisvike panapa, kusvika ndisvike pagedhi apa, anga ngonditi iwe hautyere nezvauri kuita kuenda kupi. Saka zvinhu zvekuti nanhasi kana ipapa paanenge akateerera, but ndakanyarara kana kutaura, anotanga kutaura iye. Ipapa ari kutotaurira? Apa anenge akanyarara because ini ndichitaura, saka anenge achiteerera iye. Ozosvika pekuti ndogona kunyarara kana kuti ndichitotaura iye anenge achitaurawo. Zvoti ndaitoti ndakatoisa maephones tonzwa music, tichitonzwanana achitotaura, ndichitonzwa. Chero ndakaisa full blast yemaephones ndinotomunzwa achitotaura, achitonditi takudai. Saka ndo zvinhu zvaainditisa kumusha, but vanhu ndaita kunge ndikutaura pafoni, but akazonditi chibvisa maephones ndakudzima mushini iyi yamagnetic yandakutaura neyo, ndisingazivi kuti chii. Achindituma achinditenda mumashops apo, ndasiya inform ipapo, ndakuti unopuwa inform mushop yakati, but ndaisasvika ndichinovhunza, ndaingosvika ndati masiro chinhu pasuri yangu iri kunoku. Saka ndaisaziva kuti chii, vanhu vovha nditi hapana. Saka vanhu vese kumusha vaingonditi ndiri kupenga, kusvika nanhasi vanhu vanoti ndiri kupenga, but handisi kupenga. Zvinhu zvekuti nechitozvinzwa, but vanhu kuti ndivandibhelieve kuti nditaure izvozvo havasi kuda. Saka iye anenge achitoti usabudise zvinhu izvozvo, zvinhu zvekuti zvakazikanwa iye nebasa rake ndo raanenge achitya.
Saka ndozvandasvika panapo ndatayo nhasi ndiri kunotaura zvese kubva nezuro manheru ndatomudza kuti hai ndiri kunotaura zvese because kumashure ukainditi usataure basa rangu usataure kana zita rangu. Saka akazonzi nevamwe wake chienda noona mukomana iye haadi kuuya uzondiona izvozvi kumba handifunge kuti ariko aringe atori kubasa izvozvo. Saka munhu anenge achitokontrora ari kubasa. Saka zvinhu izvi kubva pazvakatanga haasati ambodzima mushini uyu because kuti ndakatanga kuandastenda mushini wacho kuti chinhu ichi chinodzimwa chobatidzwa because kundiri kumusha ikoko akatombondidzima dzenge 2 days achindida kusiya nhasi da kumboona kuti unoimprova here. Mushini uyu mune muchitounzwa uri mudumbu chinhu chekuti chakambofamba panapa ndichitochinzwa chichifamba but izvozvi chiri somehow menu papa hanyatsozoti chenyu chiri papa. Ndakaisa radio panapo sometimes ndichinzwa foni anotibvisa foni yako ipapo kuti tiramesi. Saka hanyatsozoti kuti chii chaicho chiri pandiri. But achimbokukonzeresei kurwara here kana? Saizvozvo hazvisati but iye ndiye anotokontrora kana kurwara kwanenge chiita kazhinji kurwara nemudumbu kana kuita sei kana kurwadziwa nemusoro kana kubata mazino kuti anga akurwadza ndozvaanogona mazunguza kuti anga ada kurwadza ndozvaanoita zvisizvo. Saka anoita zvakasiyana siyana zvinhu chacho ichocho chimushini chacho. Saka pandakapesana ainditi mushini yoda operation kuti tikwanise kuubvisa. Saka kubva ipapo hatitowirirana. Makamboendera kuchipatara kuti munoonekwa kuti shuwa mushini uyu urimo kuda operation? Nyaya dzemari ndo dzinonetsa. Asi mukawanirwa mari mune tarisiro kuti munotoenda nenge nda kunorohwa kunoiswa scan ndione kuti chii chiri mandiri kana kunotestwa brain dzangu kuti chii chane munhu anenge achitaura naye because iye ari kutaura kuti mushonga usaenda kumushonga unondikuwadzisa. Saka zvinhu zviri kundinetsa iye ari kutaura kuti hazvidi mushonga. Asi nestage yamava nekurwadziwa kwese kwamaita uku pakatipo pane munhu wechivanhu ada kubatsirai hamuenderi kumushonga? Saizvozvi ndakutosvika pakuenda because zvinhu zvekuti haasi kuda kuuya kuzondiona. Saka zvinhu zvekuti zvinogara zvingondithreaten ipapo kana kufamba kwese kwandinotoita pese pane nchifamba anenge achitongotaura anenge achiona zvese zvanenge nchiona. Kana TV ndichiona TV aitonditi ndakutorara iyo chimbomira kurara totanga taona firimu iri peri. Saka zvinhu zvenyu chingondinetsa ikoko zvoti izvozvo vanenge vachishandisa voice one remunhu iye wandakabata mukomana ndiyo voice randoziva iroro. Saka vakungoshandisa voice one but vanenge vachitaura vakawanda. Dzimwe nguva paitombotaurwa nevakadzi vachitonditi usadai. Dzimwe nguva ndaigona kutorefoma kutodzoka kwaari futi ndashaya confidence kune vanhu ndo ndatodzoka kwaari ndotanga kutaura naye futi kusvika izvozvi ndakazotanga kuti aiwa ngoma kana muchingoita zvamune mafunga ingoita here. Saka ndozvo zvingori panguva ino. Saka imi mune makore mangani? Ini ndakakwanisa 27 nezuro. Makatoroora here kana kuti? Handisati. Dambudziko ndori kukumisai kuroora here kana kuti? Kana haro but kuroora hangu ndichafamba hangu mazuva but izvozvi ndo zviri kutondikanganisa muupenyu hwangu kana ndite kana something zvinhu zvinenge zvichitondithreatena because iye anenge achinditi ndakada kudai so kunditi usaite chakati. Saka ndakada kudai obva nditi zviri kutozikana kuti zvauda kuita ndozviri vanhu vese vari kutoziva. Saka zvinhu zvenyu chingondithreatena panguva yepandiri pana. Kubasa renyu machi munoita basa rei? Ndinombodedzera makombi kwamachipisa. Ndanzwa muchitaura imi kuti munombokanganisika voice renyu. Munokanganisika kudedza kuti machipisa here mune makudedza muchiti chii manje? Anogona kundi pane nchidedzera kana price anogona kukanganise ndingotaura kana something kana kuti ndichiti machipisa dzimwe nguva ndogona kungokanganiswa kana kukanganiswa zvaya zvokuti unokanganwa uchibva kwamachipisa unogona kudedzera uchibva kutown unodedzera town uchitobva kutown kwacho. Saka zvinhu zvekuti vanhu vanotondiseka sometimes zvakaitika ka2 but driver wangu ndichimwanda ndichimuudza
akatadza kundibelieve zvoti sometimes takagara panapa ndinogona kungonwa like cigarettes zvoti munogona kufunga kuti pana ari kubhema patiri panapa but pasina ari kubhema zvichibuda nemumhino kana kunwa kana chimwe chinhu chingori smell inongobhowa yekungoti vanhu vangoshaya ngonditi munhu ari kunwa ndozvinhu zvaanondiitisa izvozvo. Tanzwa muchiti hama dzenyu madzisi kubhilieve pamunomboita smell iyoyo vanenge varipo here? Hama dzangu hadzisati dzambozvinzwa but pane vanhu 2 vandakakwanisa vakakwanisa kuzviona. Mumwe mukomana akatondibvunza kuti ko mogwe iri kubhemwa ku ndikati asiyana nazvo but handina kuda kumuudza musi iwowo but patakatarisa akatoona kuti hapana ari kubhema moko ndozvizomuudza ndozviri pandiri izvozvo. Driver wangu ndakazoti tichibva kwamachipisa tiri paStarton takatanga pakatanga kunwiswa sewage kusvika kuRuthmans but sewage inongonhura pa1 place saka zvinhu zvekuti ipapo driver wangu ndakamubvunza nanhasi abelieve but zvinhu zvekuti anogona kundinwisa kana cigarettes kana kuti ndisina cigarettes agona kundinwisa smell yemogo ngoda ndiboekane chete kuti ndingobva ipapo ndimuke kana ndifambe nditsvage cigarettes saka zvinhu zvechingondithreatena ipapo sanhasi handatokwanisa kurara achindithreatena achinditowangonotaura zvese ikoko chapinda busy wega saka ndozvinhu zvacho zvechingoitika pandiri ipapo. Pakati uya nemalaini angu imi makaenda here nemalaini angu? Malaini haana kuti uya nawo akati ndanga ndida kuona kuti unawo here aigara kuti pamwe ndakadhirowa mari because maybe mamune mari imomo but takamarasa mudrain saka paakaona drain raane mvura because patone 2 years izvozvo zvaitika saka zvinhu zvekuti angoti alright zvapera but ndada uchikutraina ndikutore tikuendese kuchisocha ndipo ndakatanga kuitiswa zvese zvakawanda wanda ipapo zvese kusvika ndipesane nehama neshamwari zvekuti dzimwe shamwari hadzichakwanisa kuna kutamba neni. Tange ichiti dambudziko hanzi nderei? Vamwe vanenge vachiti anorwara nepfungwa vamwe vachingoti zvaanenge achitaura zvinzwisisike. Zvinozoti kana munhu awirwa nedambudziko nenguva yaunombofunga kuti semi makatengesa foni hamunambosvikawo panguva yekuti rega ndinotora ndimbonotarisa kwandakatengesera foni munhu uye kuti achiriko here andidzorera hake ndimupe mari yake? Iye nematauriro akaita akati foni handina basa nayo. Saka chaari kuda ndechekuti imi muite musoja? Through kuti iye anenge ari kutya nezvinhu zviri pandiri ndozvinhu zvandiri ndiri kuona anga ari kutya because zvinhu zvekuti chishamiso kune vanhu chekuti ndinotaura kuti munhu ari kuona zvandiri kuona achinzwa zvanei ndichitaura saka zvinhu zvekuti ndakatoshamisika kuti chii chiri pandiri. Sekuona kwenyu chivanhu here kana kuti? Kusaidi kwangu inini ndogara ndichiramba kuti hakuna chivanhu chakadaro because sometimes ndichinzwa music anogona kuisa next kana kudzora imwe song yanei singade kunzwa uiplaya iwo kana dzimwe nguva ndichinzwa song anogona kutanga kuita stop achingoibaya kuti stop zvazvekuti wange zvekuda wangu kuti wobvise song iyoyo chete zvekuti unongova kuti wange uri kumuimba here kana kuti kuimba iye but unongochiteererawo song iyoyo ndozvinochiitika payo. Semimi rubatsiro rwamukunyatsoda nderwei? Inoda kungoti akwanise kuonekawo munhu wacho tikwanise kumuonawo but kumba kwake kuti ndiende inini ndiri 1 zvinotodawo vamwe vanhu because iye ndiri 1 kuti tisangane chaiko chaiko ndifunge kuti pane chinhu chakachena kana tichionana because nezvandaita nhasi kuti ndabuditsa basa rake munhu anenge achitorwadziwawo saka muda kungoonana naye chete hamusi kuda mari dzemasikani dzamamuchambotaura dzei? Iye nanda kutoti tikwanise kuziva kuti chii chiri pandiri koko
kuti ndakamuona nditotaurirawo vanhu kuti chii chiri pandiri. Asi kumashure kumaisambozvinzwa here kashoma kukura kwese kana but zvakatotanga this year ndipo ndazitanga kuzvitozvinzwa kuti ndine something munhu anenge achitotaura neni. So kuti sometimes ndinogona kutomboita kakumiswa mweya wekufema chaiwo. Zvoti ndakazorora so ndisingade kufema angona kutotora nguva akavhara iye. So kuti mweya ufambe kana saka zvinhu zvekuti zvinhu chindithreatina manje kuti sei zvonziwe sei usingafungi. Zvoti ndakafunga kana kuti ndikuenda kwamachipisa izvozvo anogona kuita blank uvhaisa black. Ndakafunga kuti ndikuda kuenda kuchitungisa ubva kuisa black. Ubva ati aiwa funga kwauri kuda kuenda one place iwe ndiwo unofanira kufunga chete. Saka zvinhu zvekuti ndinoona kuti chachisi chivanhu. Something chinhu chiri pandiri. Saka imimi takatasa nyaya yesei vabereki venyu imimi since vasiri kubelieve. Because vabereki vangu vese vakashaya. Hama dzenyu dzisiri kubelieve. Vamwe vari kungotaura kuti tinofanira kumbofambawo but nenguva manje vamwe vacho havasi kuisa effort. Vanenge vachingoti apa ndezvemajokes zvandiri kuita. Makamboonesa here kuti ini handichaite zvemutoriro kana zvemadrugs kuti maybe vari kufunga kuti muchiri kuita zvemadrugs? Vazhinji vanotogara navo kumusha vaitozviona kuti munhu aimprove haachatomboita izvizvo because kana mwanditarisa bhodhi handiri noyo haisiri yanga ndinayo. Mamakasimba ndatopera zvekutadza kutova munhu zvoti ndaa kutoitawo sirizwa pavanhu nenyaya dzemutoriro. Saka zvinhu zvekugara zvichingondinetsa izvozvo kusvika nanhasi. Saka vanese kana ndakatotaura chinhu chese chinhu chingonzi madrugs kana mbuya vangu ndichaivo ndo vandakatanga kuudza but vanongoti madrugs. Saka mukaona mukana makasununguka here imimi kuti mutaure nemunhu wacho maybe nekuona mukadzi wamakatanga kunzwa voice rake? Mukadzi ndokwanisa kumuona because iye anototengesa mushopu kumusha. Pamba pavo pane shopu but kunditaure naye manje anogona kundiudza kuti hapana chandanchinzwa. Timbodzoka kumashure zvishoma. Pamambotaura muchiti aigona kusiya ati maenda kutengera mauniform inotora kushopu yakati ndiyo shopu yemukadzi uyu futi here kana kuti? Ainosiya kunonzi kwachinhaera. Pane kuno shopu inonzi yachinhaera ndokwaiti ndasiya mauniform ikoko. Uniform iyi yaiti ndeyearmy. Zvoti akatombondipekesa mabhegi. Madaida wani? Achitonditi ndiri kuzokutora nhasi. Ndichitoshaya kuti chii chekuti ari kuzonditora nhasi but pakutopera 2 weeks ndichingomira ndichingoti munhu ari kuuya kusvika nanhasi. Zvoti hama dzangu idzo dzaitondita ndiri kupenga ndichipeka mabhegi. Akandipeka mabhegi mira panze usiku ndoenda nomira panze ondita mufana ari kutyisa kunonditora. Saka zvinhu zvekuti pese papo kusvika ndisvike kuHarare kunoko aingonditi ndinokutya. Anotya imimi? Aingoti ndinokutya but kanga rika threatening yake kuti ndisazive kuti chii chiri kuitika, kuti chii chiri muropa kana kuti chii chiri kukonzeresa zvinhu izvozvo. Ndozvaisada kuti ndizive chete kusvika nanhasi but izvozvo ndakuzivawo kuti chero akataura dzimwe nguva ndinokwanisa kutoramba ndichitaura nyaya ndichokondinya nyaya yangu chero achitaura but kana ndarara ndisina wekutaudzana naye ndopaanenge akundithreatena ipapo handichakwanisa kana kurara. Saka zvinhu zvinochindiremera izvozvo. Makambobvunzwa here mbuya nhoroondo yekumusha kwenyu zvingadai maybe kune mumwe musoja kana kuti kune vanhu vakamboita masoja kana kuti mweya wacho ndowakuuya pamuri? Makambonyatsobvunzisa nhoroondo yekumusha kwenyu? Kwedu kwanda kunomboita musoja mufamily manamboboy. Kunomboita musoja but iye nematsananguriro akaita ndakabva ndangoona kuti ndiye musoja wacho wekuchitungisa wacho. Saka nemaonero andakamuita 2 times pandakamuona chitungisa nematsananguriro akandiita ndakabva ndatongoona kuti ndiye
but ye kuti ndionane naye ari kutaura kuti handikuonana newe kana wandoona muroad usanimhoresa unongoita zvaunenge uchiita uchienda kwarwendo. Okay, kune vanenge vachida kubatsirai vari kunzoko, maybe vana sekuru vanoita zvematare kana vana mbuya mapostori vekumachechi vanenge vachida kubatsirai kuti maybe vangade kuona kuti zvizvi kunyatsoitika pamukomana kana vane mari chaivo vari kunzoko vanoda kukubatsirai kuenda kusikani kwamataura uko vanokubatai panhamba dzipi? Namba dzangu dzinoti 0777 994 649 0777 994 649. Zvinobuda zita rekuti Takawira Mashumba kana Douglas Mashumba. Okay, tinotenda mukomana ikuwe. Tinotenda tose. Mazvinzwira muri yeZimbabwe nyaya inosuisa zvikuru yemukomana watinaye anonzi Yetakawira Mashumba. Ari kuti ane zvinhu zvaanongonzwa zvitaura mudumbu make mune unenge mushini unenge uchimukontrola kana mazwi anenge achitaura mushure mekunge aba Foni yaari kuti iye ndiye musoja. Asi kune vanoda kumubatsira aisa namba dzake dziri kubuda pascreen apo kuti muve muchimubatsira. Regai timbotora zvakare kamafemo kashoma tichidzoka zvakare muchiroma. Tinokugamuchirai zvakare tichitsanangura tichitaura namukoma Takawira Mashumba vachititsanangura dambudziko ravainaro. Regai tinzwe kuti ivo pachavo munhu akavapinza mudambudziko iri ari kuti dambudziko ravo richazopera zvaita sei. Namukoma munhu uyu pamuri kutaura mumushini umu ari kuti iye zvichazopera sei? Iye anongoti tichakudzima panguva yatinoda isusu kana usina kutibata patiri. Saka zvicharamba zvichingoitika nyange kusvika 2030. Ndo matauro anoita. But chero tichiona zvese zvatinochiona pauri. Saka munhu kutoti zvese zvanenchiita anenge achizviona. Zvese zvandafunga anenge atozviona kudaro. Saka hakuna chinhu chandokwanisa kuita kana iye asina kuchiona. Asi kufunga kwenyu mimi mukoma kune vamwe vanomboenda matambudziko akadai haingava iri satanism here? Ndingazoziva hangu because nemunhu wacho ka handingazoziva ipapa because nyaya dzekuona zvinhu zviri mumhepo izvi zvinhu zvisingaonekwe nevamwe zvamunoona imi mega inenge ichitonzwa but iye anenge achitotaura but zvinhu zvekuti totopindurana zvekuti anotoisawo vamwe vanhu achitotaura but vanhu aya ndinotozopindura nekutuka chete ndokuti tizopedza nhau yedu kana kuti tinyaradzane tisatauridzane because mesiro tinongotukana tozvanguvazuro but iye anenge ramba achitaura chete but nenda kusadayira. Mambotaura kuti mavoices anenge achitaura akawanda evakadzi anenge achitaura chinhu wani chaari kutaura iye vanototaura zvakasiyana. Mamwe mavoice acho anenge achiti kudi zvinhu zvekutoti vanenge vachitondithreatena zvavo zvekuti iwe hautyi here kubudisa zvinhu zvakadaro. Hauzivi zvinhu izvo hazviite here kubudisa pavanenge vachibudisa. Sepandakabudisa pafirst video yandakatorwa munhu wekutoti akandithreatena asingaiti akanditi zvawaita hazviiti waifanira kuramba. Ndakati aiwa ndikarambe ndinoda kubatsirwa. Imi kana muda kuti zviite imbodai makwanisa mauya kuzondiona kusvika nanhasi everyday anenge achingotaura nyaya idzodzo. Iwo usafambise nyaya iyo haikona kudza vanhu. Chero ndikada kutaura nemunhu ndichingomudzawo dambudziko rangu anototi usataure. Saka zvinhu zvekuti anga achingondithreatena nezvo sometimes ndinogona kungoti ndakagara panapa ndinogona kusekeswa ndisingade kuseka but chinhu ichocho akazondidzidzisa kuti pakuseka unoruma mazino hauseki. So chinondichinja mood kana kuisa serious. Saka zvinhu zvakasiyana siyana zvaindiita nacho zvinhu. Saka dzidziso yenyu imimi kune vamwe vanhu izvozvo vari kukuona mayouth
zera renyu iri. Vamwe vacho vatorimo vanotoba vandozikanwa kuti idzi shangu iticha idzo idzi. Kozita vamwe vanhu vane vakangoita vanogona kuzoita moyo wenyu wekungoita karuchiva. Mashoko enyu mimi ndiye kuti chi? Zvinhu zvevanhu hasi zvekungotora tora. Zvinhu zvevanhu ndezvekungosiya zvakadaro. Because wakaona chero wachivasiya chakadaro. Siri chako siyana nazvo. Inzwa kuremerwa. Yes, we have come to the end. Ndanga ndinavo mukoma takawira mashumba vachitsanangura dambudziko ravakasangana naro. Riri kuvatemesa musoro zvekuti vari kutadza kana kurara, vari kutadza kana kuita mamwe mabasa avanogara vachiita nekuti vane chinhu chiri mudumbu mavo chiri kuita kunge mushini here chiri kuvakontrola. Vanonzwa mavoices achitaura mushure mekunge vaba foni yemunhu vari kuti iye musoja. Tichizosangana zvakare mune zvimwe zvirongwa. Make sure muri kusubscribe, muri kulike, muri kukomenta kuti musazorasikirwa nezvimwe zvirongwa. Zita rangu ndichipedza ndinonzi Nyaguyo Elizabeth.